Mutungamiri wenyika pamusoro Mnangagwa over accused pamwechete his family pamusoro pekukonzeresa aiwa massive safari yomunyika panguva ino pari kuonekwa kunzi these guys they are not even developing the country, but each and every day they are coming and destroying the developed country. Sana bina mashoko arikuda achishorwa nevanhu ava pamusoro pemutungamiri wenyika yeZimbabwe pamusoro Mnangagwa. Unopa subscribe or like on the bell icon. Maposti mapichisa muri kuona aiwa imwana wemutungamiri wenyika yeZimbabwe akatenda pasocial media samuri kuona awo ashoni ari kuonekwa kunzi is now become the presidential guard achiprotecta his father, zvamuri kuona muvidhio omo. Panapa tichipinda panapa paBBC vanobanyora vachiti talking point, they promised to develop the country, they took over a developed country and destroyed it. Now churches are asked to complement development. The duty of churches is to spread the word of God. Rest in peace, Smith. Thomas Kwamdanyoro panapa atukura sima pictures amuru kuona kuti ayo machurch they are being forced to complement the development editiwa this second republic. Panapa iri kuonekwa kunzi they are just forcing things out here. Apana development ikuitika according to critics nezvirikutaurwa neBBC vachiti our own country it has now been reduced. Panapa it is being destroyed these tamed people vanonzi zvigananda. Panapa vachiona kuti even the first family panguva ino it is also being attributed to this downfall of our own country. Vachiti ndivo vanhu vari kutungamira kana ingava corruption kana illegal activities. Mashoko ari kuda panguva ino arikuratidza kuti mutungamiri wenyika panguva ino ari kushora zvakanyanyisa nevanhu. Mbudze mafunguro enyu muri pamusoro pechitwe chimwe comment section mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.